vadikani mufaro wangu kusangana nemi pachikuva chemhemberero, chikuva chatinotaura nepasi rose tichikurakidzai kuti kuno kumusha kuZimbabwe tinavo vane matarenda, tinavo vanogona. Mukaona tokuunzirai vari pano vanenge vachiita zvinogara zvakadaro, asi hatigoneka kupinda muchikamu chino tisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande vanotipa masaisai ekuti tigone kutaurirana pasi rose. Mike Samba Show is powered by Dande Mutande. Nedande Mutande zvinoendeka. Nhasi rambai makagara mugonzwa kuti tinoti kudini. Regai titende zvakare vakatipa musha uno watakagara veWamambo Space Creatives vakatigadzirira musha iwowo. Panapa hapangowiwa panoyera naye hapamihwe sezvinotaurwa nevadiki. Makadiko yenyu vamadhuve. Airondo mutupo ndio wandaziva vamadhuve vari po the big duve ziye. Makadiwa manjenjenje. Aiwa ndinofara ganda revasikana. Ndizi dzasangana pano 9. Ndinoziva kuti mukati memabasa edu mune mazita akawanda, mamwe madunhurirwa, mamwe asi ndikakuti iwe zvisume kunyika unonzani? Ini stera ndinonzi Captain Chipo Matimba. Ukandiudza nhoroondo yako diki diki kumashure kuti zvakauya sei. Ndiri kuona nekashongero kwawakaita kuti isu kana takagara paairport tikangokuonai masvika takutobata mabhegi edu toziva kuti zvakuda kuitika. Saka ukandipa kanhoroondo kadiki diki kuti takasvika sei pandegapa. Ndichingobva kuchikoro ndakangowanawo mukana wokuti Air Force of Zimbabwe yaiadvertisa kuti iri kuda matrainee pilots. Ndobva ndatoti nemasubjects anga ndakaita pa11 ndakaita mascience subjects ndo avaidawo. Iwo anonzi vasikana havanyatsogona, iwe wakabva watsvuna madhuve. Iye anonyanyochiwa nevasikana yawo. Ndo andikabva ndati makorokoto. Thank you. Ndobva ndatoti rega ndiende ndimunoedzawo recruitment yaiitirwa kumarondera. Saka ndasvika parecruitment point vakatanga kutondidiscourage, ndo vamwe vangu vaitotsvagawo basa seni. Vakatanga kutondibvunza kuti are you here for zvemapilot? But hapanobva unzi vasikana. Kati asi hapanobva futi kuti vakomana. Ndangoya kuzotrayawo. Saka even pandiri inini ndaitozvilimitawo nokuti ndaitongofunga kuti pamwe vadiva vasikana, ende kwanga kusino vasikana vakambenga vambotraya kubhururuka kuAir Force vakabudirira. So ndopa ndikabva ndazoenda through the recruitment process, ndobva ndazokwanisa kubudirira musarudzo. Makorokoto. Muri kunzwa nhoroondo yekuti chemberekwa chivi yakabika mabwe ikanwa muto, asi vanhu vamboiudza kuti mbuya musabike matombo aburitse muto. Saka Matimba akazviita izvozvo. Chipo akazviita akati aiwa, kunyange pasina kunzi vakomana, kunyange pasina kunzi vasikana, nekuti rimwe basa rinongoda munhu, haridi mukadzi, haridi murume, rinoda munhu. Saka iwewe wakanga hana yako yanga yakagadzikana here? Nekuti kazhinji kana tichifunga zvemuchadenga umo tinongodedera pasina chativhundutsa. Ichokwadi. Iwo ndofungawo ndosaka vemauto vachiti vanoda munhu anenge ari between 18 and 23. Nokuti makore yawo hana yako zvoshuwa inenge isingatye zvakawanda. Ende unenge usinganyanyotyira kuti zvinoko vana ndakazodona, ko murume ndakazodona, because vanenge vachida uri single usati wane mhuri. Saka unoendawo ende unenge uchibva kuchikoro, kana wanga uri kuchikoro uri munhu aiitawo zvokuti waitamba masport, mabasketball, wanga uri senior prefect, uri kudii, you are just ready to conquer nyika, uri ready kuti usangane nezvakasiyana siyana munyika. So kutya akurega kuwanika nokuti chisoja usati wambochiita, kubhururuka usati wambokuita, asi unongotarisa kuti kune vamwe vakazviita vakabudirira. Saka ndingakonewo here. So ndomatangira ndikaiti aiwa, uri chidadiso. Ndinoziva kuti uri mumwe kana kuti ndiwe wekutanga. Ipapo ndibatsire, uri mumwe wevekutanga kana kuti ndiwe wekutanga? Saka patakatanga kosi takatanga takati tine vamwe vasikana vanga varipo, asi patakazopedzisira ndanga ndiri mumwe chete akazokwanisa kubudirira. Saka ndini wokutanga mukadzi kuAir Force of Zimbabwe kubhurutsa ndege dzemuchadenga dzemauto.
makorokoto ende ndabva ndanzwa kunyatsodzikama kuti vamadhuve kuti dzemauto vadikadiwa tariri nevateereri kana taakutaura zvechiuto taakutaura zvinogara zvakadaroka dzemauto vanotichengetedza vanotidzivirira unotofanira kunge wakadya simbi wakasimba. Handizivi kuti zvatinonzwa makuhwa here nekuti vanhu vanombotaura kuti kana vanhu vachienda kunodzidzira basa reupiloti iri havatange nokungoiswa mudenga, fanotanga wambomhanyiswa pasi nemotokari dzichimhanya, wambomhanyiswa pasi vachitanga vamboonekwa kuti iwewe gadzirisa tinzwe nokuti ngano dzinowanda ingano heridzi. Saka apapa inini ndinokwanisa kutaura panapa ndakamirira kumauto ndotaura futi ndakamirira kusireva mauto nokuti after ndapedza contract yangu ye10 years ndakabva ndabuda kuchiuto ndichienda kucivilian side ndikatanga kunoflya kuezimbabwe makorokoto. Saka training dzacho dzinosiyana. Saka kutraining yechiuto vari kutraina musoja asi musoja asingaoperate pasi anooperator mudenga. Asi kuti unzwise kuti chisoja chii unofanira kuandastenda kuti matroops ako anenge ari pasi aya anofamba nenzira sei, maformation avo akamira sei, kana vachiti tiri muW formation takatarisa kupi. Usati waenda kunovabatsira uri mudenga, wakaenda kunovabatsira mudenga usingazivi kuti vakamira sei paground unopedzisira warova vako. So you need to learn zvepasi izvozvo. Tamutanga matomboita chiuto chakasimba kutoenda mumatrench muchitodhiga muchipinda musango muchitogara musango kuti unzwise kuti chii chavanenge vachitaura. Wapedza izvozvo ozoenda kutheory of flying kwamuita maground subjects unoita as many as 13 subjects kuti ukwanise kuandastanda chinonzi ndege chii, chinonzi maradio chipo unenge uchiti over uri kuti kudi uri kutaura nani. Panenge tichiti aviation medicine haufanira kutora mushonga wakadai unobhururuka nokuti unokonzeresa hope. Unofanira kuandastanda zvese izvozvo. Zvakawanda. Wapedza izvozvo otanga kumbodzidzira paground kunonzi kutekisa ndege muchiri pasi musati mamhanya kunoisumudza. Unofanira kutogona kumboikontrola nokuti kuti ndiende panhandare yendege apo panoona pane yatinoti runway yayi ndege inofanira kubva kwayakapakwa kakumahenga kuenda ikoko kunhandare kuya kuti ndichinoialigna parunway ndichimhanyisa kuti igaine speed ndikwanise kusumuka. Ndizvozvo adiwa tariri, manga muchizviziva here nekuti imimi kana mafunga kuti pilot munongomunzwa mudenga kuchimbotiitira kazvamunoita kana makukwazisa vanhu nhasika ndo ndege yako yawauya yamadhuwe imbotimbonzwa munoti chii sei muchidaro sei zvakakosha nekuti tinoziva kuti kana tagara mundege zviya imi sakapteni munotaura nevanhu toda kuti umbotiitira izvozvo uzotiudza kuti zvakakosherei. A very good morning, ladies and gentlemen. Welcome on board our service on the Amaichi Samba show. This is your captain speaking. My name is Captain Chipo Matimba, and in charge of our safety today is Amaichi Samba. We'll be cruising at 34,000 feet above mean sea level. We anticipate fine weather, so we do not anticipate any turbulence. However, I urge you all to remain strapped in for safety. Welcome on board. Mashoko makokoto. Sei zvakakosha izvozvo. Ndinozviziva kuti kunyange ukakwira ndege kakawanda sei zvinoramba zvingodzokororwa. Sei zvakakosha. Tine vanhu vakawanda vakasiyana siyana vanobhururuka. Vamwe vama first flyers. Vamwe ma frequent flyer asi vane fear of flying. Saka vanosvika paipe makavachingamudze muri calm muvati welcome on board muvaudza kuti flight yedu inotora nguva yakareba sei tichange tichiflya malevels akaita sei kana kuno weather mogara mavaudza kuti kune weather saka pamwe tichasangana neturbulence vamwe vanoti mabhambo tichasangana nemabhambo munzira kana kuti nhasi ise smooth flight atiwandiutyaka mwana wababa wangu ndiwandiutya ini anotyiwa newakawanda asi iwo wakatodzimira waudzwa kuti tichasangana nemabhambo vari kunzwa kuti iwo kutotaura kuti tichasangana nemabhambo uri kutozviziva haustaura uchitya. Saka it's a way yekuti hana dzavo dzive calm kuti hapana chekutya. Ndizvozvo chaizvo. Saka ndinoona kuti tisati taenda ikoko kwamunodhiraivha uko kune vamwe vanonge vachiudza vanhu kuti kana ndege ichinge yazodai oxygen munodai
tumutemo twese itwotwotu ndetwei ende isusu tinoziva kuti kazhinji zvatinofarira kazhinji kuti ukaona dambudziko tanga wamhanya unobatsira vamwe ubodi asi kundege manje hamuzodaro munotanga mataura kuti tanga waisa iwewe kana wakufema zvakanaka uchinobatsira vamwe sei zvakakosha izvozvo Chipo? Zvakakosha, ndinotenda kuti maunza point iyo inoti vanhu vakawanda paunopinda mundege vachiona aya atinoti maflight attendants kana kuti vanonzi futi maair hostess, vanhu vanongofunga kuti basa ravo ndoti kandagara ndakangonetsanetsa chii ndipe mvura ndipe tii, iyaya itori secondary. Chekutanga chavari mundege chavapindira isafety yedu tese. Ininiwo futi ndiri kumberi nemi mapassenger magara kumashure, ivo ndo macabin safety officer edu. Kana zvinhu zvakanaka pasina emergency yaitika, aiwa vanenge vachingokusekererai muchipanana tii muchipanana manewspaper zvichiitika. Asi takangota emergency mundege ndo vakatraina fully kukuratidzai nzira dzokufamba nadzo kuti mubuda anonzi maemergency exit aya. Vakatrainwa ivo vai nefirst aid, vanotoenda kumalicense avo, vanotoenda kumaregular training efirst aid, vanogona kutoita first line yemedical aid. And vanodzidziswa zvakare kuti munobatsira munhu, let's say mundege muno mumwe anogona kungofenda, anogona kungoita sei, vari trained kuusa oxygen yemundege inofamba mumabhodhoro vachikuradzai kupfeka zvamataura zviya zvokuti kupfeka maoxygen masks. Anotofamba achicheka kuti vanhu vese vapfeka here maoxygen mask avo, because at the end of the day hostess uye kana kuti flight attendant, because kune varume nevakadzi vese, basa rake ndoti flight kana yapera iye amake sure kuti each passenger arimo ari safe. Well, inini ndiri kumberi ndiri kumeka sure kuti each passenger ndinomusvitsa kwaari kufanira kusvika ari safe. Mashoko akanaka esimba radzo echenjedzo, nokuti vazhinji vamwe vanonzwa aiwa ukakwira mundege unorutsa unozoita sei unozoita sei. Ndoda kumbotaura nezvekukakabhini kwaunenge uruko Chipoko, kwakaita sei kana uchinge uchititsanangurira? Munoitawo semuri mumota here imi kana magaramo, munoita semunhu ari mumota here kana kuti zvinonosiyana? Imimi mune nzira here? Ini ndiri kukubvunza, ndakamirira vana mbuya vana sekuru vadiki vakuru, saka mibvunzo yangu imwe yacho ungatoshama kuti kwavakoma havazvizive here izvi. Aiwa, ndiri kubvunza ndakamirira munhu wese. Mune nzira here yekuti ngatimboti tinoda kuenda Zambia, pane rodhi yekuzambia here mumepo? Saka magona mabvunza mubvunzo unobvunzwa zveshuwa newakawanda. So kwatinogara kumberi kwekwe kunonzi kuflight deck. Saka muflight deck umomo ndege dzinosiyana siyana. Kune dzimwe flight decks dzinenge dziri ma1 seater, kudhara vaingoti cockpit, ichiri kunonzi cockpit, but wedhira kunyanyoshandiswa ndikuti flight deck. Saka kumberi ukoko futi kana muri 2 crew kune 2 maseats, mamwe atori nesiti rimwe rechi3 rekuti vanofly vari 3 crew, mumwe anenge aripo kuzongochinjanawo nevamwe kana vamwe vaneta long flights. Saka apa nhasi ndoda kutaura nezve2 crew yandofly. Saka kuti ndege dzidetermine kuti 1 crew 2 crew 3 crew zvinoenderana nokukura kwendege nenhamba yevanhu vamukatakura. Anditi because ndege hombe sedzatoflight dzaungazofly uri 1. Saka mufly muri 2, mumwe akatawo problem mumwe anotawo take off, because dzinoda nhandare hombe kuti dzimhari. Asi diki tiyati inogona kungomhara padhuze, munhu akasangonzwa musha anogona kungokurumidza kutsvaka pokumhara. So mabvunza nyaya yekuti kune nzira here. Nhasi ndoda kusumuka kuenda kuZambia, ndinozvifambisa sei? Ndinongoerekana here ndangosumuka semhashu kuti ndakuda kumbonanga paZambia? Kwete, hatidaro. Saka Zambia, Zimbabwe, nhasi dotaura nyika dziri 2 idzodzo, dzine anonzi ma-air traffic controllers, ndo vanomanager airspace dzedu. Kuti ndege yasumuka yakurusa bhodha yaenda kuZambia, yotambirwa nokuzambia oidirecta kuti svike pasi. Asi pagara pane akagadzirwa anonzi ma-airways, ndosaka muchizonzwa British Airways. Anditi ma-airways aya ndo nzira dzakagadzirwa kudzara, nokuti zvavanoita ndezvokuti paground apa kana kuti mudenga umo mune mapoints anenge vakaisa kuti kana munhu achibva kuHarare kusvika kuZambia, apa pane state house apa, haafana kufly nepamusoro pestate house. Uko kune zigomoko, haafana kuenda nepamusoro pemagomo. Saka vogadzira airway inonzvenga. Apa pane bhesi remasoja rinenge richiita maaerobatics richifire marockets, hakupfuure munhu uko. Saka vanoti wakabva pano unonanga papoint iyo, ubva papoint iyo enda papoint iyo, ubva apo usvika muZambia, ndo anonzi ma-airways.
ndizvozvo wazvitsanangura zvakanaka chaizvo. Unoziva kana kutaura kwauri kuita ikoko ndakutonzwawo kunge inini ndiri mundege kana kuti kudini. Saka tinoziva kuti pamunofamba mukati mendege mwaka yatingataure iyoyi kana kuti kunze, mamiriro ekunze kunosanduka. Pada mabva kunoku kuine zuva rakadai, makunopinda mune makore, makunopinda kuri kunaya, makunopinda kuri kubhururuka shiri. Izvozvo munozvibata sei? Munozvigadzirira sei? Zvinoitawo here izvi zvekunge tiri mumotokari yekuti ma-windscreen wipers kwakunaya, apa pazodai munozvifambisa sei? So aviation ndo basa redu rekubhururuka ndege. Hatishande tega, tinoshanda nevaya vemamiriro ekunze, vekuweather. Saka vekuweather department vaya zvavanoita vanoti every hour vanoreleasa weather report. Inokudzai kuti in the next hour weather inenge yakadai. Vanoburitsa ma-short term, voburitsa ma-long term weather reports. Saka inini ndinotogara ndaziva makusai ndichisvika kana mimwe weather report inogona kuchiona nezuro kuti mangwana kuchaita chakadai chakadai. Ndichitanga kutora bepa rangu ndakadai, ndoda kuenda kuJohannesburg. Route yangu yekuenda kuJohannesburg nhasi pane weather here. Ivo vatikupa kudhara kuti pane weather pakadai apa, pane maclouds, pane storm, pane chi. Ii motarisa weather yenyu zvino munoti right, tofamba neroute ipi? Iyi route iyi haisi kuita kune makuta akadai. Takumbira kunya neroute ishi. Kana zvanzi maroute ese kwakaipa nhasi hakusi kufambika, motodelaya flight. Ndizvozvo asisiteti akupopota manje. Vakutinonotsa. Isiteti akupopota kuti mukutinonotsa hatizigone kunobata imwe flight. Heya muri kutoti chengetedza upenyu wedu vatariri nevatereri. Ngatirege kungopopota kungobvakachisa mukanwa nai tisingazivi zvikonzero. Hanzi tinenge tichichengetedza upenyu hwenyu nekuti zvinenge zvisingafambike. Tinoziva kuti kunoku zvedu dzimwe nguva hatina ndege dzakawanda, asi tikaenda kune dzimwe nhandare dzendege dzakaita sei kunana Britain uko nedzimwe nyika kunana America nekudzimwe nyika dzakakura kura idzi, dzinotoita kunge seshiri, imwe iri kumarapa, imwe iri kudai, hazvikanganisike here izvi zviya. Ndosaka tichitenda kuti pane vanonzi ma-air traffic controller, basa ravo nderokugara mumaofisi mavo vane radar. Saka radar iyi vanenge vachiona every little ndege karipo, kandege karipo. Saka ndo vanenge vachiclear ima-flight level. Handingodecide pandiri pona pangoti nhasi ndoda kungoflya ndiri pamusoro pemiti, kana kuti rega ndimbokwira. Ndototanga ndanzwa naivo kuti right, level rakadai rine mumwe, level rakadai rine mumwe, ivo uchitora level rakadai. Saka ndo vanoti director ivavo kana ndazoitawo problem ndovakola, ndini eZimbabwe so and so, kana kuti ndini whatever company yauri kushandira, ndaita problem yakadai so dai so, ndakufanira kutomhara. Saka ndini ndiri kusumuka zvezve kana kuti ndiri kuenda kuSouth Africa ndoita problem, ndokumbirawo pagwera apa ndakuda kuti uzomhara ndaita problem. Ivo ma-air traffic controller ndo vachagaidha kuti ndege ningi chimbobva panzira, ndege ningi imbobva paaltitude yauri usebereko, uvhure nzira for ndege ningi kuti auye uzomhara. Ndizvozvo basa renyu ndiri kuona Madhuve kuti rine basa, rinoda njere dzakapinza. Ndikakwereta izwi rechirungu tingati rinoda concentration yakanyanyisa chaizvo. Munozvifambisa sei? Ndoziva kuti muri mai, muri mudzimai, muri hanzvadzi, muri munin'ina, mune zvakawandawo zvamunorarama mukati meupenyu hwenyu. Hapana here nguva yaunoita sezvaunobiwa? Unoziva hope dzinoba munhu unogona kunge wakagara wakadai sandakaita zviya ndichiti aiwa ngatikurukure iwo ndozototi kuzvamakurara makuvata kaimi handiti wabiwa. Zvino imimi basa renyu ndiri kuona kuti rinoramba richingogogodza kuti famba zvakadai, kwira zvakadai, dzika zvakadai. Hapana here zvingavhiringidze? Ndichokwadi here chatinonzwa kuti kana mangodzoka munomboenda kunovhenekwa nana chiremba muchionekwa kuti pfungwa dzenyu dzakamira sei, nokuti vanhu unoziva kana vachitaura paground apa dzimwe nguva vanotityisa zvakare. Ndizvo zvere chipo. Ndizvozvo chokutanga kana company ine basa rekutakura mapassenger, ine mapilots avo, ine ma-air hostess avo, ine ma-engineer avo, vanofanira kugadzira inonzi roster. Saka hapana munhu asiri kuziva kuti ndiri kushanda chii mangwana. Tingati roster, tingati kana kuti fanike duty.
unogara uchiziva kuti iwewe semunhu unoziva kuti mangwana kana ndine juti rakadai rakadai ndinofanira kuzvipa rest period before ndatanga basa. Hazvisi zvokujumana nokuti unogona kuti ndijuma nhasi pamwe ndarara ndiri ku all night prayer. Unogona kuti ndijuma nhasi pamwe ndarara ndiri kumunda ndichikohwa usiku hamene kuti unenge uchitei. Saka kana kuti unogona kuti flight yemanheru pamwe ndarara ndaswera ndichimhanya matsona ndichigadzira nyaya yematombstone ndididi. So ndinofanira kugara ndakaziva kuti ndizvipe enough time yekuresta. And then mataura imwe point futi yekuti kana makagara kudai so kana wafila kuti pamwe unenge wanohope kaunenge wakudi nezvinenge zvichiitika imomo aumboona mukana wacho nokuti iwe unenge wakatopuhwa enough time yekuresta before wauya kubasa kuti iwe unogara wakati. And then kubasa kwacho futi nebasa ratiri riri sensitive because tiri kuflya malives akawanda. Handibvumidzwa kuenda kubasa ndine zviri kundikanganisa zviri kundistressa maproblems andinawo. Unofanira kudeclare kuti ini nazvinondimirira zvakanaka. Ndine mucheche haana kurara nhasi anga achingochaya anga achidii handina kurara. Unofanira kudeclare nokuti une life yevanhu vakawanda mumaoko ako. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa pano kuti unotaura nekuti mukati memabasa tiri kuona mamwe mabasa ari kuzokanganisa. Iye zvinezvi vanhu vakawanda vari kufira mumabhazi edu mutsaona. Munhu anozobvunzwa kunzi mufunge ndakanga ndapiwa juti rekuti ndiende kuBet Bridge ndichizodzoka kuHarare ndichidzokera saka ndanga ndaneta. Pano vari kutaura kuti aiwa kwese kana kuri kundege kunoda kunge wakasimba wakachama. Tinongonzwa nyaya yekunzi auto kunzi munongoti kana mati hwe makwira mudenga moisa paauto indege inofamba yega. Auto iyi imbotiudza nezvayo. Ichokwadi nokuti zvanga tichitaura zvazvo zvokuti munhu anoneta. Dzimwe nguva maflights anoreba 10 hours 15 hours. Even mamwe maflights anogona kuva ari mapfupi. Like for instance muno muZimbabwe unogona nyika diki nditi unogona kuva uri kusumuka kuenda kuHarare kuBulawayo wodzoka kuHarare osumuka kuenda kuVic Falls wodzoka osumuka uenda kuDar es Salaam uchingoti izuva rimwe chete. Munhu anoneta. Saka vana musvikokota vakugadzira ndege vakagadzira yavanoti autopilot yekuti imimi ndimi kutomaneja ndege but kuti musarambe iwe uri pandege unokwanisa kuisa inonzi autopilot of which you need to monitor. Autopilot inoti mushini unogona kungokuitira zvaunoda auzofanana nemunhu. Unofanira kuramba wakamonita mushini wako yokuti uri kuenda kwandoda kuti uende, uri kudzika here pandiri kuti dzika, uri kuti kwira here pandiri kuti kwira. But patake off nepalanding ndege dzacho dzinosiyana. Dzimwe hadzina autopilot. Kutosumudza wega watosimuke kune imwe level oisa autopilot. Wakudzika kunomara wasvika pane imwe level wotodisconnect autopilot omara wega. Kuti dzimwewo dzokuti nekuti kune dzimwe nyika dzokuti kana kune mhute kunzi haisumuki. Ndege dzakadaro autopilot yavo inokwanisa kutomara yega kuti kutomara paranway ipapo kuti yaramba kufamba. Inotomara yega neautopilot. Iwo chakoneko chinomonita chete yakutoziva yega ndega kuti ndasvika ndakufanira kudzikisa power ndakufanira kusumudza nose kudai ndogadzika paranway ndoenda iwo uchimonita. Wakangona magetsi asina kumira zvakanaka wakutosumuka futa uchaibvumidza kuti imari yega wakuta take off. Ndizvo zvandiri kuona kuti basa racho unorinzwisisa katauriro kwauri kuita kudoba madhuve ndiri kuzviona izvozvo. Saka imimi kana makagara kumberi kuya takamboti dongorerewo zvangu rimwe zuva takaona ubhatani wakawanda. Munohuita seiko iwo uye unyerekete uya? Iwo ubhatani unofanira kuziva each and every button nebasa raro. Unofanira kuziva kuti wakabaya apa chichinoitika wakabaya apa chichinoitika. So zvakanakira ndege ndedzekuti ndogona kungopa muenzaniso wekuti mudzimba dzedu mhande tinoshandisa magetsi edu esesai. Saka kana wakakonekta sesa unenge unayo and magetsi akaenda une standby yako yegenerator rinenge riripo. Generator rakafa une standby yako yesolar kana kuti irimwo battery kana kuti chi. Saka masystem akawanda mundege medu mame anenge ane mastandby nestandby.
wakazono zvizonzi ndege yadonhawo mastandby emastandby anenge arambo rinenge ratongovawo zuva rako rawasarudzirwa naMwari. Saka zvakawanda zvamunoona zvazve hatizvibati nokuti mastandby emastandby tinotobata zvishoma zvatinoshandisa everyday kuti kana ida kuti kusata ndege yangu tinoti ta ndositata nokucheka kuti malights angu ari on both mamwe acho akawanda mawarning system anongokuudza kuti apa panomira zvakanaka apa gadzirisa apa panomira zvakanaka. Ndizvozvo ndinoona kuti kana muchinge muri mundege muya vanhu vanodla, vanhu vanomwa, vanodini. Wambotaura zviya kuti ava vanotibatsira neutano vachititarisa kuti chengetedzeka. Zvino kana nokuti kuna vamwe vanokarazve kana vandetsa vadhakwa hamumboita here apo neapo chidhakwa chimwe zvino chaakuvhiringidza vamwe kana chaakungomhanya nemumugwaka muya chauna mutoireti chaita sei munoita sei? Mune vanotarira here nhubu? Varipo vanodaro hazvishayikwe but itori yambire kuna vakutoteerera nhasi kuti behavior iyoyo inonzi pachirungu unruly behavior because iwe uchikwira ndege pane conduct pane mararamiro aunofanira kuve uchiita uchikwira ndege. Saka vanotanga muchiri kutoita check-in paipai wakutotariswa vanototarisa kuti hausi kutanga kurwara here kuda assistance kana une pamwiri hausi pamwiri pekuti varotozopedzisira wati maybe mundege uchasununguka une tsamba here iri kutudza kuti wane nguva yakadii hauna kudhakwa here hausi kungopopototuka vanhu here nokuti imwe behavior futi isingabvumidzwe pandege iyoyo. Let's say munhu apinda pamwe ana kuoneka pamwe anga achimwe ari mudeparture lounge iro rozotanga kudhakwa kwazonatotanga kubata munhu apandege rakuvira manje akatanga kuita hunhu usingaiti anotonoudzwa kuti iyo uri kuita inonzi unruly behavior and inosungisa. Wakawanda unobva wanzwisisa kuti zvinosungisa vandiri kuita asinganzwisisa kuti zvinosungisa. Flight attendant uye anoudza captain kuti captain muno munhu ari kutuka vamwe ari kubata vamwe ari kungotaura zvisingatauriki pasiti rakadai so dai so. Kana munhu anetsa zvokunetsa mundege medu mutinofamba nemacuffs mahandcuffs iwaya anosungwa nemapurisa makeche mai anorestraina passenger. Let's say musi uwoyo kune musikana ndiye ari cabin crew ane mhumu mudiki munhu ari kuita zvokudhakwa munhu ane zimumuzi hombe munhu ari kufly ari kuita cabin crew uyu anobvumidzwa kunokumbirawo mumwewo passenger akasimba-simba nemhumu muhombe kuti amubatsire kumbira mapassenger akawanda nokuti mapassenger aya vakasada kumubatsira safety yavo ndo inenge yapa parumananzombe exactly. Saka unobvumidzwa tichimhara even wasungwa even usina kusungwa macaptain ari kumberi uko anenge afanira kutoudza vari kwatiri kuenda uko tine munhu ane unruly behavior unenge wakatomirirwa nemapurisa uchingoburuka mudege. Ndizvozvo aiwa saka kundege kwakanaka tinofamba takadekara takanyatsodzikama tichiziva kuti zvinofamba sei. Iwe ungadi kuti kudii kune veruzhinji nekuti vamwe vanototi munhukadzi. Iwe uri munhukadzi ungadi simba radzo ipi yaungadi kutaura kunyika? Ndoda kutaura kuti isusu vanhukadzi vaakukura makore ano takakomborerwa zvikuru nokuti taakukwanisa kuitawo mabasa kare aingonzi mabasa echirume. Hativape mhosva vanhu vechirume nekuti kudharawo zvinhu zvangu zvakatiomei pakuti kunzwisisa kuti mukadzi anokwanisa ezvinoizvi kuve achibuda mumba achisiya vana vari mumba vane mubatsira avanavo kuti akwanise kuenda kubasa. Taakuzvikwanisa izvinoizvi nokuti taakuwanawo kare ndinofunga kana taishayawo kuti zvino mwana unomusirani kumba hakuna munhu anokwanisa kubatsira. Saka varume vakuti vachivhurawo kuti kana chikwanisa kugara naye muklasi kubva grade 1 kusvika grade 7 form 1 kusvika form 6 kuuniversity kuenda tese chotadzisa mukadzi chii kuti ave mupurisa musoja ave doctor ave pilot. Ndizvozvo mashoko esimba radzo ari kutaurwa naCaptain Chipo Matimba kuti hapana chinokutadzisai sezvatambotaura pakutanga kuti basa rinoda kushandwa nemunhu kwete nemurume kana kuti nemukadzi. Saka anozvigona ngaazviite izvozvo. Ndingade kumbobvunza mubvunzo zvangu wekuti wakambotyaira here ndege wakatakura vemhuri? Ndinoziva kuti kana kuri kunana chiremba uko
dzimwe nguva kana uri chiremba hautendedzwi kurapa mukadzi wako, hautendedzwi kurapa vemhuri yako. Iwe wati wambotakura here vemhuri uri ikoko usingafunga kuti zvino mukoma wangu zvari munhu nhasi achazonditi, zvino murume wangu zvari muno, wakambotyaira here vemhuri? Zvinotendedzwa here? Zvotendedzwa. Takambotyaira vemhuri. Vanotouya pandege dzatinenge votengawo matiketi avo pandege dzatinenge tichibhururuka. Vamwe vanotobvunza kuti uri kuflya musi upi, ndomusi wandiri kuda kuya kuzoflyawo iyoyo, ndimboflyawo nemwana wamai vangu, ndimboflyawo nemwana wangu, ndimboflyawo naamai vangu. Saka vanenge navakoma, amai, vana vese ndakatombovaflya. Ndizvozvo ndinoda kukuvimbisa zvakare kuti ndichazoda kuflya iwewe Madhuve wakaigara ndege. Wanga uri mufaro wangu, ndatenda chaizvo nenyaya yatakurukura pano, asi ndine mibvunzo miviri iyoyo hainei nekundege, asi unogona kutibatsira. Mibvunzo yacho miviri ndeyekuti unofungeiko nenyaya yemadrugs yatekeshera nyika yese, nekuti pfungwa dzako pamusoro pesocial media unozviona sei? Nyaya yemadrugs inyaya iri kutibata zvikuru nokuti iri kuuraya future yedu. Kana mama kanditeerera matauriro andaita pandataura nyaya yekuti usvike pastandard yekunzi wava kuchaira ndege, zvinodiwa kwauri. Chekutanga unotanga waitwa full medical check. Ende madrugs anokwadza inonzi nervous system. Muna vana vakungokodzera akangogara akamira kustika. Una mwe mwana ari kungoita netemwa. Unoibhururuka sendege uchita netemwa kudaro. Saka Saka inokukuvadza system yako, because isusu semapilots inoitwa ma-medical checks. Kana uri under 40 years unoitwa once a year, kana uri over 40 years unoitwa twice a year. Unotariswa zvese, maziso, nzeve, unotariswa kuti mwoyo wako uri kufamba zvakanaka here. Unotoendwa panonzi pa-ECG. Kana kuri ku-Air Force unotoiswa inonzi EEG kuti vaone kuti magetsi mudenga musoro mari kunatso taima here zvakanaka. Saka imagine kana uchitora zvinodhaka, zvinokanganisa mukati momo, haumbokwanisa kuve mangwana. Even kuti uve cabin safety officer ataura uya flight attendant kana air hostess, hauzvikwanise nekuti ndege ichifamba inenge sheka-sheka, ende unofanira kuva uchikwanisa kubalansa uchifamba imomo. Zvino kana uri munhu iyeyo kuti wakamira wakungodona, unobalansa sei uri mukati mendege? So it is affecting zvinhu zvakawanda, nokuti ndakuudza kuti ndege isumuke haingodi pilot naair hostess, inoda engineer, inoda ve-air traffic control vandakuudze, inoda kuwedha, kutaura kuti wedha yakanaka here haina kuwe, yamhara inoda vanhu vanoburitsa luggage, kuburitsa mundege, kudzorera mundege. Kana mese mapera nemadrugs zvichaitwa nanesvozvo. Mashoko akanaka echenjedzo. Zvino mabasa akanaka kudaro, vadiwa vatariri nevateereri, ongopfuura zvawo nekuti unoda kustiga yokupedzisira. Social media yakaipirei, yakanakirei? Social media pavana especially vechidiki vari kukura haikanganwe. Zvawaposta nhasi social media haizvikanganwe. Unogona kuzoona kunge nhasi une 18-19 years uri kuposta usina kupfeka, uri kuposta uchituka vakuru, uri kuposta uchituka vabereki chaivo, kana vatungamiri venyika uri kutuka. Wazoti kurei wamachuwa zvino, wakuda uchitsvaga kuti ndoitei muupenyu, chinondibatsira, wane vana vada kudya, wakunogogodza mumadhoo, amai Chisamba ndauya, ndiri kukumbirawo basa amai Chisamba. Ndakaenda kuchikoro, ndakadzidzira zvevideography neizvi. Shuwa mapepa ako unawo akanaka. Kungonoklika zita rako chete, zvotobuda. Iwe amai Chisamba wakatombowatuka. Unobatsirika sei? And hatisi kuprotecta even mhuri dzedu, nokuti uchafamba uchitaura kuti kamba menyu kumba kwedu hakuna munhu nhasi ndiri ndega mumba, wadaidza matsotsi awe. Saka social media iyi ngatiishandise, asi ngatiishandise neungwaru. Ndiri kutokuudzai ndakamira pano ndiri mukoma wenyu, ndiri hanzva dzenyu, especially kune vana vechidiki. Ngatiishandise tine ungwaru, nokuti yazara atinoti mascammers, vanhu vanoba, vanokunyepera, vanokustoka vagoona kuti uri kufamba kudai wakadai, vanokubira, vanokunyepera kuti nditumire picture usina kupfeka, ndikutumire $5,000. Picture iyoyo inotorwa yochitanga kushandiswa nyika yese kutengesera vanhu vane pfungwa dzisina kunaka. Izvozvo mashoko akanaka, asi anorwadza,
yeyo Chipo Matimba captain wedu ari kutaura kunaka nokuipa kwazvo kuti kana taenda pasocial media ngatizivei zvataendera nekuti haikanganwe, hapasi pekuzviyanika, zvakawanda zvatiri kuzviyanika. Rega nditange nambokutenda kaiwe ndisati ndatenda vakotsveri vedu. Zvaitwa vamanjenjenje, ganda revasikana vanyemba, TV plasma yemusango. Aiwa tinozvitenda. Mbizi muka yakanatsa dondo, muka ine ndove inenge mapancake. Tinokutendai vamanjenjenje, muropafadzwe mubasa renyu. Vadikani dzanga dziri pano mbizi mbiri, mazvionawo sei? Hama dzedu ikoko vadiwa tariri nevatereri, tinokutendai nokutedzana nesu. Hatigone kupedza tisina kutenda vakotsveri vedu vedandemutande vatipa masaisai ekuti tigone kutandadzana pasi pese. Munoziva kuti kana tichinge tichiita zvemasaisai, idandemutande inenge iri pamberi pedu. Mike Samba Show is powered by Dandemutande. Nedandemutande zvaitika. Ko zvakadii kusangana zvakare pane imwe nhapitapi svondo rinouya nekuti chiringazuva chedu chabva chatsuka chikakwata. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba. Nhasi ndiri kuzvitiwo vamadhuve nekuti mwana wababa wangu ari pano.